zvakaitika ini mudzimai wangu wanditi ndinongoti atedza kusana tiripo tu pambapiro ndobva aenda kwatete wake anditi funga pasera ndo ndatoera kupi kwatete wake kukuenda titese tigadzirisi anditi kana iwe zvekunyengana muchihwandirana nemukadzi wako muchitaimirana kuti vanhu havasi kutiona here iwe ari mukadzi wako atikurudzire zvinhu zvakadaro kuti vanhu handiwapawana feya vachida vanhu vasingade mukadzi wako iwe ukanzwa kuti mukadzi wangu ndinomuda tora mukadzi wako. So mukadzi kana asina kuita chihure handiti anorambirwei? Kana sipo uchitenga shoma tenga yakawandiswa ukaona vasiri kuda kupinda mvura wototi nhasi ndokwesha indega. Kana iri form bath woshandisa form bath, kana chiri vachida green bar woshandisa green bar. Chako kuvakwesha handiti wapo asina kukanikwa nezvipanera ndoda nyaya dzechokwadi saka nditrust nobody. Andisada mwana kati ushafamba sei andira kasenda lela visirwa vanhu vana tu saka ndo ndiyazo ripota nyaya yangu kono ana tu akamira sei ane mkomana nemusikana Devani vana vacho Ibari chatu ndiye ndo iyomba saka ndizvo here zvekutaura kuti ate zvaro pamusoro taura zvakaitika ini nemudzimai wangu wanditi ndinongoti atedza kusana tiripo tu pambapiro ndobva aenda kwatete wake handiti funga pasera ndo ndatoera kupi kwatete wake kukuenda titese tigadzirisi handiti saka tete wake vakabva tumirira mama ambuya wangu niwe wanga wakabuda tumirirani mama wakauya toita se tochigadzisa kuti nyayani handiti kandati alright. Saka ini ndakange ndakuramba ndingodzokera muchionani uyu mudzimai wangu asi ari kwatete wake. Saka uri kuziva here kuti ndibaba zvarapo wako. Saka mama wazodzoka inini ndiri kubasa ndo pandakazongwa ndiri kudiwa kuno asi ndakatomirira kuti tigadzirisiwe natete ava kuti nyaya ditese ingopera ndo pandakazongotambira kudiwa asi inini hangu taona kuti ndikabva ndadedzwa kudara handina kuuya kudara ndobva ndadedzwa kuno saka ndo pasina zvese kuuya ndakumbira nditi pananachi kana dhora remota ndobva ndakakumbira kuno. So nhasi kubva musi iwoyo waziva kuti maakuzoenda kumatare mazodini mune zvimwe zvamakazogadzirisa here? Handingangoti inini nemudzimai wangu handiti kugadzirana kwedu sitiripo tikutaura tese kutaura tese tikutaura dai wanga utotaura kuti ndiri kutorova bonde nadzimai vangu totori mukadzi nemurume ndokutokuti ndakwatenda kwatutoita. So hapana nyaya takagarira panapa vatezva vari kuda pfuma yavo. Kana iwe zvekunyengana muchihwandirana nemukadzi wako muchitaimirana kuti vanhu havasi kutiona here iwe ari mukadzi wako atikurudzire zvinhu zvakadaro kuti vanhu handiwapawana feya vachida vanhu vasingade mukadzi wako iwe ukanzwa kuti mukadzi wangu ndinomuda tora mukadzi wako. Ukaona vanhu vachiuya kuno kumatare vanenge vachirwira kuti ko vanhu havatadzirane vatezvara voti inini kutadzirana kwenyu ndekwenyu ini ndinoda pfuma yangu handiti wapawana. Makava muchacha here mukwasha kugara kwaaita nemudzimai wake kubva musi wokutanga kusvika nhasi makunobatirira pekuti vatadzirana ko vachiwirirana akakuitirai chii?
akangobvisa tsvakirai kuno chii akabvisa tsvakirai kuno ndopamagara naye kase mwana wenyu kuti vari kuwirirana nemwana wangu hapana chakaipa handito zvamune muchiita but mukuwasha mushonga wake anoda kuita chiyeuchidzwa mukuwasha ndinofa kufa kurara ndoda kufa ndadya pfuma yemwana wangu zvishoma zvauinazvo uya nazvo mune mamupevhera wei mamuvhurira kuti azive kuti hazvisi kudiwa kuti ndiunganidze ma1000 zvandawana zvishoma izvozvo ndinofanira kupa vatezvara vangu makamupa here list rekuroora riri kupiwe list rachona zvakaitwa kuti zvinhu zvinenge mumba zvese ndova zvangotsva zvese ka1 kebheni upechweni negara zvakatsva zvoiningi usatambise nguva yeupenyu une wakadzwa ngani ndine 1 so youare wasting time handii muvhine wangu yeche ndiri kukurudzira kuti kutambisa nguva ukaona muchigarisana kuti umwe ari uko umwe ari uko zvamuri kutsvaga muchazozviwana handiwapawa ione kwakagara kuti ndakamukaurisa akadii achitorohwa nevarume vamazuva ano havatiseke handiti wapawa mukadzi anochengetedzwa newe muridzi wake be very sure kuti sipo yaagezesa ndiwo waitenga handiti chikafu chadyiwa nevana vako chatengwa newe ukaona vana uchiona zuva rapfuura usina kupa vana poriji rekudya ivo vachidya poriji uri tiri kutengwa nani poriji racho asi inini ndandakatongomiswa imi tete mukaona mwana auya wakawa kurumidzai kugadzirisa nyaya dzemwana nemurume wake hadzidi baba ava hadzidi mai vavo dzinoda imimi pane chii chari kutyisa kuti mugadzirise nyaya yemwana nyaya yachona yaitonetsa yainetsei bamunini vakasvika kumba kwangu vakatanga vauya first day vakasvika ndichiwacha vakati tete handei kumba kuti anetsana namaizeki maizeki hanchavadi kumba kwangu ndogona kufa kana kuti ivo vanogona kufa mukaona munhu auya achitaura izvozvo manyai ndabva nekupolisi saka handei muno vanobvisa zvinhu zvavo ndikabva ndati alright mirai ndipedze zvandiri kuita tiendi ndobva wanditi mirai ndimbomhanya kubasa kwavo kwavanoshanda vakazononoka kudzoka vakadzoka manheru ndobva ndavati bamunini kuti muende uku manheru anaya mati hamusi kuwirirana madi marara panapa nevakomana tomuka tichienda mangwana makusi zvikanzi tete regai ndiende ndikaona vanyanya kutaurisa ndodzoka ndikabva ndati alright ndobva vaenda havana kudzoka ndobva vazodarika vakuenda kubasa vakati variko maizeki hatinaonetsana ndobva ndanyarara vakabva ndikabva ndati imimi taimuuye panapa namaizeki kumba kwavanga vakugara vakatenga sendi saka hapana munhu aikuziva vaikuziva vari 2 ndikati imimi taimuuye kuno kumese namaizeki maizeki vagare apa imimi mogara apa tonzwa nyaya dzenyu dziri kudi dziri kunetsa handiti murume akati mukadzi ari kuramba handiti murume achisimuka mukadzi akabva asvika pamba pangu akati tete ndauya ndikati iwewe ndaikuti uya kuno murume wako auya panapa wairamba mukadzi akati aiwa ndasingarambe tete ndobva ndafonera bamunini ndikati bamunini uyai kuno mainini vari pano zveshuwa vakauya ndikati chigarai apa ndoda kunzwa zviri kunetsa imimi nemudzimai wenyu bamunini vakanditi handina kuya zogadzikwa matare tete inini mukadzi handichadi imimi handei munobvisa zvinhu vatete chinzwai manje baba chimbosumukai padare rangu ndai panze zvenyu ndindoda kukupai pfuma chete yemukwai kubva musi wacho wavaitaurirana kuti handisi kutomboda iwe mukadzi iwe kuti ndigadzikwe matare maiguru
aitotaura zvekunge svoto nekudini dini handiti vabvunzei ava kuti kubva musi iwoyo kusvika nhasi vasangana kangani semukadzi nemurume. maIsaac nababa Isaac kubva musi watakataura nyaya iyi masangana kangani? Nangobvira sangana navo ndangosangana nezuro pavakauya kumba makuseni handiti mapo zoona vana chete vazoona vana kureva kuti ava manje ava toda kutaura vatete ndo matare edu echivanhu handiti munhu kana auya akatsamwira munhu waanopinda naye mumachira munzwisisei. Saka muchiona vanhu vachizvisungirira chii chaitika. Basa renyu redhieta inenge yaboka, injini inenge yakutsva inoda kukuliwa modira mvura inotonhora handiti ikati zii mochitora vanhu vanoda kutaurwa navo vakuwirirana kwete kutaura navo vari muhondo. Mazvinzwa vatete? Torai umwe chete pakati peumwe mugare naye kusvikira umwe injini dzadzikama movasiya anotanga kukutizayo achitsvaga uyu noti panoda uyu kana pasvika imi hamupakwanisi. Handiti mapowa pamunovaona kuti zvaakunyangirana zvanhu zviyazvi handiti ka mobva mati aiwa hauna kwaunodii achivaviwa kudaro hauna kwauri kuenda kusvikira baba mudiki avadi vadzoka. Muri kunzwa chikumbiro changu paari mwana mukomana mwana musikana handiti kubereka vana vako nguva iyoyo haidi kutambisiwa. Kutambisa nguva iyoyo kunokupa kuti mangwana uzodemba. Nyika yatiri kurarama tiri mukati mayo handiti haina kumira zvakanaka. Handiti mapowa iye uyu ugampa hwekumamaini kotinohuziva kazi ndisu varidzi vemamaini acho iwani inzvimbo dzedu handiti zvinoitika zvese tinozviziva. Mukazochiona manje vakunyangirana vachidai atina kwatinosvika handiti uye anenge akagara kumbawo achiti ndiri mukadzi womunhu. Hakuna murume anogara achiti ndakamirira ndiri murume wemunhu. Handiti mapanzo? Saka hatidi kuti mukadzi uyu iye zvino asati awana munhu anomupfuurira ngaadzokere kumba kwake vagare. Uyu kana achidada nekufa kuti kana inini ukauraya munhu ukada kuzvitonga unotongozvitonga nekuzviurayawo futi. Handiti mapowa asi ngozi yawasiya mumusha mako haina basa kuti newo wakazozviuraya. Aiyo ndo ngozi yacho chaiyo iyoyo. Ukauraya ukasungwa usatarisire kuti uchazodzoka kana kuzoziva mukadzi muupenyu hwako hwese nekunaka kunoita vakadzi. Handiti mapanzo unenge watosiya bhururu ndoda kukuudza 30 years usina kumuona iwe wanga uchiti paunodira waona mukadzi wako uchironga nemukadzi wako muchidya mari muchidii uchienda uchinozvishandira wakasununguka ukaona waita zvinhu zvakadaro ukaona kuti tatadzirana nemukadzi enda kuvabereki vake saizvozvo mosvika kuna kutya nokuti handisiye mukadzi wangu kumusha kwake ndatouya naye mudzimai uyu vatete zvinhu zvakadai but tikurumidzei toda kudzokera kupi kumba kungoma iya handiti. Saka iyi nyaya yevanhu tu ava chiri kudiwa navatezvara havana kumboti mukwacho akazodai akazodini vakangoti ndinoda pfuma yangu. Vana vaviri zvizukuru kaizvo abvunzwa nasekretari wangu akati vana vangu. Handiti hatina mbonzwa nyaya yekunzi akaita vana kana kuti mukadzi akaita chihure hatinozvidzwa. So mukadzi kana asina kuita chihure handiti anorambirwei? Kana sipo uchitenga shoma tenga yakawandisa ukaona vasiri kuda kupinda mvura wototi nhasi ndokwesha indega. Kana iri form bath woshandisa form bath, kana chiri vachida green bar woshandisa green bar. Chako kuvakwesha
handiti wapoa vana vanoda kuchengetwa nababa wavo paeji yako iyi ushandira vana vako handiti kwete kumbopa mukano wekuti vana vako vanorarama usingazivi kuti vari kuchengetwa nani. Hapana zvaunenge uchiita. Tukadai ndasingatodezvo but inye kuti mama paveve vatomirirwa ndetofunza kuti chatogadziriswa mama asati sei vasati vatosvika but ndozotonishamisa kuti asi ndatoya kuno matimseambo ndati munhu wari kutaura kuti takamirira amai vatete hatidzanyadzana mai saka maona tabisa baba ngavachibva titaure dzedu dzemumba imotogona kugara mubhedhu macho kuti mbochayai ndikuona muchirefura mukaona vanyanya moridza pito mombopisa mutambo offside. Hatiti mapa tiri kuda kuedza kutarisa kukudzidzisai kuti tirarame zvakanaka upenyu hwatiri kurarama nhasi wakaipa. Tinomanikidzira kufara but zvinhu zvakatiomera tisi kumbofara. Handiti so kana zvichiitika kumba kwevamwe handitika tisayemure zvakanaka zviri kumba kwevamwe zvikope chete uri kumba kwako. Handiti wapowana kwete kuwanza shamwari ukaona shamwari inokupa advice yekuti haasi kukutsiura kuti shamwari zvauri kuita zvitora mhuri yako ugare nayo is not a good friend. Haisi shamwari iyoyo. Saka shamwari zvandiri kudaka ndiri kuda vatezvara vadzokorore kukupa list ravo reroora. Handitika zvodanda ndakaritarisa panapa ndaitokuudza kuti ndiri kuda kuti udai kusvika pakati. Handiti wapowa. Saka iye zvino uchinotsvagirwa list rako handitika unonobhadhara mombe 300 US yekuti baba pfuma haisi kunoreverwa kudaro asi kuita kwangu ndokwakazokutumai kuti mufungidzire kuti aiwa zvichida but kutadzirana kwevaviri kunozongodavo vopindira vokubatsirai. Handiti saka unombofanobisa mombe ivo vachinyora listi ravo mombe iya kana yabisiwa handitika toitsvagira kuti yapinda papi palist. Handiti tomaka izvozvo kudai so musi wa 19 handitika musi wa 19 ndo rimwe zuva redare rangu panapa. Handitika so ndoda kukuverengera kuti musi wa 19 toita jamba svondo rimwe chete tobva apa musi wa 26 hatipinde mudare tinozopinda mudare musi wa 3 October. Musi wa 3 October unofanirwa kunge wabvisa mombe yandiri kutaura kuna vatezvara. Munozvinzwa vatete? Hakusi kuti kubvisa mombe yekuti ari kuripa mhosva kana kuti kudi. Hapana mhosva yaari kuripa. Vatezvara vari kuda roora ravo. Hapana bepa rikutaura zveroora. Ivo vanaro here baba? Vatete vanaro here list ravo? Vanenge vasiyaka. Musi wa 3 tinosangana pano mukwasha anenge atounza mombe. Kubva nhasi musi wa 5 kusvika musi wa 3 mwedzi wakakwana. Handitika isusu vakuru vekare vachikura namurangano wavarapwa vaitoziva kuti kana ukanzi une dare kwavatezvara vakanga vasingangoenda manja kungobuda mumba kungokuenda kubira watotakura bhaji ziva kuti ndichanotonhorwa. Handiti waitoisa chimwe chinhu muhomwe chekuti hameno zvandichanosangana nazvo kudare kwamambo. Handiti asi nhasi uno manje taakutanga tataurirana toudzana njere dzakanaka. Kana taudzana njere dzakanaka ndozotoita. Kana wachitendera kuti iwe mudzimai wangu ndomuda tora mhuri yako through vateta mwoenda muchitaura vatete mudzimai wangu kumba anouya musi wakati kana kuti nhasi ndakutoenda naye. Handiti motakurana nemudzimai wako moenda kumba. Vanhu vakachenjera mukaona vanhu vanombokutsiurai matara haasi ekutambira mari akashata. Handiti wanzo nhasi hanamboya kuzokutongai zvokuti ripa zvakazodai wakazodaiwa
tinoda kukuyananisai tichitarisa njere dzevanhu kuti vanhu ava tingavaperekedzera here kurambana kana kuti tinovaperekedzera kuvavaka. Saka imi tada kukuvakai ndolakira maita handiti wapoa modzokera kumba munogara zvakanaka. Baba ngavadzoke. So baba madzoka Mukwasha ari kuda mhuri yake. Zvaari kuda mhuri yake isusu hatirambidze munhu kana akati ari kuda mhuri yake. Otora mhuri yake, atora mhuri yake kusvika musi wa 3 October tata anenge abvisa mombe. Imi muchitipa list renyu riri kupi ramakamuchaja pfuma Mukwasha. Kana vanhu vachiuya kumanyaya dzematare dzemarooro ndochija mune makatotungamidza mberi. Nhasi unotinga tichitarisa kuti makanga makamuchaja kuti chii. Handiti mapoa. Saka ndinoda kuti pamunodzoka zvichida akupai mombe yenyu ikoko 300 achipa tete 300 iyoyo tinozouya isusu totarisa list ramuri kutaura kuti riri kumba iroro musi wa 3 October toona kuti Mukwasha kana akupai $300 yenyu pazvibinge nechichi 300 yashandei. Toenda tichitarisa list renyu tichiningiringa iye Mukwasha haafanirwe kugara asina list ravatezvara rekuroora. Handiti iroro morijubhuketa mopa Mukwasha pamunouya musi wa 3 anenge ane rake imi mune renyu totenderana kuti Mukwasha adai tozochimuudza kuti roora. Handiti mapawa kurodzerana kumatara kusiyo tsika yedu yechivanhu. Handiti tinoda kuti iye aratidze rudo kwamuri rwokuti akagara nemwana wenyu, kwete kuita sekunge akumanikidzwa nedare kuti roora iye asingade kuroora. Hatidi vakuwasha vakadaro. Kana kwafiwa ndo pamunoona kuti tatiri magamba munyika wani unenge uchiti hauna chauinacho. Nyika yese yochikutarisa manje kuti pasvika nhasi. Hatidi kudaro. Tsika yedu yechivanhu munhu akafa 2 days rechi3 tinenge tanonoka kuratsika munhu. Kufa nekunovigwa 48 hours. Mazvinzwisisa. Mukwana takunopinda mu76 hours 70 chichi hours tanonoka kuchengetedza munhu patsika dzedu dzechivanhu. Handiti mapoa kudhara kwai kusina zvezvokunzi bayai jekiseni makazodini taishandisa michenga nemvura. Handiti saka 48 hours panozoita 3 days 5 days munhu asina kudini. Nhunzi hadzichabva pamba ipapo nokuti pane munhu akafa chikafu hachichadyika kuti ukafunga kuti nhunzi izvi chidange yakamhara pamunhu akafa yauya yamhara musadza rangu haichadi. Ndo zvazvaiitirwa patsika dzedu dzechivanhu. Hazvireve munoona kuti vanhu vakudhara vacho ivavo vakanga vachitoziva health care, vaitoziva kuchengetedza utano. Handiti mapawa. Saka ngatiitei zvinhu zvinoita kuti vanhu tirambe tichiwirirana. Next court.